Right, streets social media mandinotswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa sasekuru vevanhu ndinayo nyaya yandiri refri izvozvo yandiri kurandutsira musindo handiti violence streets social media yandoda kuti ndikuzivisei. So chiteerera kana ungasati wasubscribe paSaint TV, aiwa mukana uchiripo kuti udi usubscribe, tena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinowinza nyaya dzichipisa, aiwa tinokupomodzai nemafrizit. Vazukuru ndainyenga vasikana ndichivatengera mafrizit makore angu ndichidiwa nemapune. Alright, tozozviita time. Right, maswera sezvikudi kwese kwamuri. Straight munyaya. Leonard Mapfumo mumzi waka mukomana umbonetsa Eben Groups chakura kuma 2002, 3, 4 ikoko handiti. Achimbana nana kwete kapfupi handwane zuro ko. Achimbana na Maskiri na Rockford Josephat muchiruziva. Mukomana uyuka makorokoto kwari akazwanira mudzimai wake akanaka chaizvo, mu-Indian lady handiti, beautiful Indian lady. Tichiti makorokoto kwauri nemudzimai wako nembenyu nyowani. Aiwa muzukuru wangu pfurira mberi nerudo zvikutaura vanhu zvekuti mukadzi wako ichembere wakataimira mari. Izvi zvine basa rei chembere mukadzi wana. Chembere mukadzi zvine basa rei izvozvo. Age matocalculata vanhu age dzavo kare. Zvine basa rei nhai vazukuru kutaurisa pamuromo. Ndosaka musina vanhu vamunodana navo. Kazhinji vanhu vanotaura izvozvo haana love mulife make. Dzidzo yekungogamuchirawo zvaitwa neumwe munhu nekungopawo ndo macongrats achona nditi kungopawo macongratsiwo kana munhu aita chinhu chakanaka handiti. Kuroora chinhu chakanaka vazukuru hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega. So ndochandauya zongokuzisai vazukuru kuti vamwe vari kupotsera matombo achitaura zvisizvo kunze kwekuti tingoti congrats bhoenda zvinoinewe zvemunhu wemunhu. Zvazvekushaya kwako handiti. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, kungonzwa anoti pfirinyi haumusi uncle ka bata mupe mpama tichiti much love.